Ndakadzoka kuno kuZimbabwe ndiine masuitcase angu uye zvekare ndakazoba suitcase yemunhu uyo akafa tichiri papolice camp. Ndichati izvi zvakaitikira muDurban nekuti ndinotya kuzozivikanwa, asi ndine mubvunzo wandiinawo. Basa rangu randainge ndichiita kuSouth ndo basa randava kuita zvekare muno muZimbabwe, nekuti murungu wangu akatogara atotizisa matrack awo atakangosiya tadhamba patruck stop. Isu takange tava kutonetswa nevakomana veDhudhula. Ndakadzoka nesuitcase remunhu akafa, ndikaramba ndichitengesa hembe dzake mufi uyo. Ndingaita ngozi here kana kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichireplesa hembe dzandakatotengesa? Makadi henyu mukomanashi, ndapota postaiwo nyaya yangu, uye zvekare musazoshandisa zita rangu chairo iro ramuri kuona riri kuno kuFacebook. Munogona kungonditi Tawanda. Ndiri murume ndine makore 41 years ekuberekwa. Ndakagara kuKwaZulu Natal kwemakore anodarika 10, uye zvekare ndakange ndiri munhu aizivikanwa nekubatsira kukaita mafuneral munharaunda matakange tichigara. Vanhu vaitoziva kuti kana vakabata choga anokubatsira pane zvose izvo zvaunenge uchida. Ndaibatsira maZimbabweni avo vamwe vanenge vachangosvika kuSouth Africa, vanenge vafirwa, vanenge vasina mari dzekurepatriata mabodies ehama dzavo dzinenge dzafa. Ndaitobatsira vamwe kutsvaga maroom, mabasa, uye zvekare nekubatsira avo vanenge vasungwa. Ndiri kunyora nyaya yangu iyi ndiri kuno kuZimbabwe, ndiri munzira ndiri kuenda kuChiredzi kunotora load ikoko. Sezvandataura kuti mabasa isu vamwe hatingatamburi because varungu vataishandira maZimbabwean vakagara vaunza midziyo yavo kuno, isu takange tichiri murodhi. Motikari tichiri kushandisa dziine manumber plate eko, but dziri munzira kuti dzinge dzichibviswa maplates eko kuSouth dzoiswa ekuno kuZimbabwe. Saka kunoku ndakadzoka nekuda kwezvakaitika musi wa30 June, but ndakaita zvinhu zvandainge ndisina kumbotarisira kuti ndingazviita. Ndikatora zvinhu zvisiri zvangu, ndakangoshandisa hundyire uye zvekare neposition yangu patakange tiri paground ipapo. Ndiri kuda kutoziva kuti ndinganzi zvandakaita zvine ngozi here mukati, ndinofanira kutsvaga mhuri yemuridzi wesuitcase here, kana kuti ndongoti ndakangobhenefitawo. Ndiri kutodawo kutobvunza kubva kune vedare renyu. Musi wandakaita zvinhu izvi takange tiri mubishi, munhu wose akange ari munzira dzekutsvaka nzira dzekudzoka nadzo kuZimbabwe. Saka takange tingoriwo pamapurisa vakange vasingatotisungi, waingozviperekawo kumapurisa, ende mapurisa vakatotiudza kuti isu maholding cells edu akazara nevanhu, saka hazviite kuti tinge tichikusungai motongogarawo panze ipapo. Saka ndainge ndichibatanawo nevamwe vakuru vemabhazi mumagrupu edu, tichibatsirana nevanhu kukwira mabhazi. Tainge takavimbiswa mabhazi akawanda chaizvo, handingatauri nemazita, asi vanhu vakangovimbisa mabhazi haana kuzouya. Vanhu vakati vaona kuti mabhazi haasi kuuya, isuwo sema-community leaders taifungidzira kuti ndisu tichazogumisidzira kubuda munharaunda, but takatoona kutoti unokwanisa kuzotoshaya kana transport yacho yekubuda muKZN nekuda kwekuti unenge wakwidza vamwe vanhu. Zvinhu zvakatongoomera munhu wose, saka vanhu vakatanga kuita pressure. Pakange paine umwe murume wandainge ndakamirira, mukomana wekuZimu aitawo zvekudhraivha matrack, saka akange aine dambudziko reBP. Nekuda kwezvakaitika, mukadzi wake akabva amuramba. Mukadzi kwava kubva atomuudza kuti ndava kuenda kune ex yangu, kutaura kudai mukadzi wacho atori kuBotswana. Akangofona akati kuno kutamhanyiswa, saka ndava kutoenda kumusha, but zvakazobuda pachena kuti ainge atodaidzwa nemurume waakazvara naye vana kuBotswana, meno nyaya dzavo. Saka mukomana uyu akazoti asvika papolice station, ndikataura naye as a community leader mukuzivana zvekare mumabasa edu atakange tichiita ekutakura zvinhu nematrack edu. Saka ndakamukurudzira kuti ange achienda kuchipatara sezvo passport ainge ainayo nechirisiti cheweva. Ndikati havangambokunetsi, endako
yako unonzwa kuti zvakamira sei, because BP haina kunaka sekuziva kwangu, inopisa ma-internal organs. Saka takatomuitira Uber, yakabva yaenda ndokubva yanomusiya kuchipatara. Achingosvika pachipatara ndakatotanga kutotaura naye ndichitopa vamwe vanhu update vatakange tiinavo kuti ainge audzwa kuti kudii. Saka kuchipatara akabva audzwa kuti sezvo BP yake yainge yanyanyisa kushuta, vakange vachida kutomupa mbedha for a bed rest, then vozoita vachimumonita. Ndakabva ndati hapana chakaipa bamunini, isu kuno tichiripo ipo paya pamangotisiya tiri. Akangoti kwandiri, mukoma mongonditarisirawo zvinhu zvangu because ndizvo zvega zvandasara nazvo. Ndakati iri bho, mabhazi aingoya achingotora vanhu. Patakaona kuti mabhazi ava kuda kupera, by then ndainge ndatokwidzawo mhuri yangu nerimwe bhazi rainge risina vanhu vainge vakatsikirirana. Saka ndakabva ndachizotongotora suitcase riya ndikatongoribatanidzawo nezvimwe zvimasechiwo zvangu zvandainge ndiinazvo, ndikabva ndatongopindawo mubhazi imomo richiita sekunge rakange riri bhazi, ndichiita sekunge bhegi rakange riri rangu. Ndakati ndainge ndichazomutsvaka sezvo paWhatsApp ndainge ndichitaura naye. Sezvisinei ndakazoudzwa nehama dzake kuti akazoshayika mushure mekunge isusu tasimuka, zvekuti ndini ndakange ndiine suitcase yake hakuna ainge achizviziva. Saka mabhegi ndakasvika nawo kumba mune zvakanaka. Mubhegi umu ndichizonovhura ndakabva ndabatwa nemweya wekuchiva, because mune hembe nyowani maoriginal ndakatotengesera umwe murume wekuzimra wandakatengesera mamwe masneakers maoriginal. Ndiye akatondipawo kamwe kamari kakazoita kuti ndike ndichisvika pamba ndiine zvimari. Ndasvika pamba ndakaibva ndanyepera madam, ndikabva ndavaudza kuti ndakazotaurirana naye mukomana uya sezvo iye ainge atopiwa mbedha, akati ainge achida mari, saka ndakabva ndamupa mari. Izvo kunyepa mufunge zvenyu mukomanashi, handina mari yandakambomupa, ndakatongoshandisira undyire kwandakaita wekuti ndakangotora zvinhu zvake. Saka ndakatengesa masnika, ndikatengesa rimwe jezi zvekare original. Ndiri kufamba netrack bari zvino remurungu wangu, rimwe raishandiswa nomwe muchenda wekuMalawi patakange tichiri kuSA. Handizivi mukomanashi kuti zvandakaita izvi mune ramangwana hazvizondipinzi here mumatambudziko. Kunyangwe zvazvo munhu wacho akafa, zvinhu izvi zvaigona kuzongobiwa neumwe munhu, but the fact yekuti akazvibatisa inini hazvingazondikanganisi here mubasa rangu randinoita, mukushanda kwandinoita mune ramangwana. Handina here minyama yandingazonzi ndinosangana nayo. Kune avo vachandibatsira vasingazondishore, ndinoda kukutendai. Kune avo vachandibatsira vachindishora, aiwa ndishorei zvenyu, but munge muchizondipawo masolution ekuti zvazvadai zvawakashandisa zvinhu zvemunhu, ukatengesa zvinhu zvemunhu, saka unofanira kuti unge uchiita chakati nechakati kugadzirisa ipapo pacho pakakanganisika. Nekuti kukanganisa kuri muvanhu, hakuna mhuka inonzi yakanganisa, munhu ndiye anonzi anokanganisa. Saka kana motaurawo, tauraiwo muchisiyira pane ramangwana, nekuti hamuzivi zvimwe kuda mune ramangwana ndimi muchange muchizouyawo muinewo vanhu vamunenge makakanganisira, mava kutodawo maadvices kubva kwatiri. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section, sezvo muchiti mune mafone numbers ehama dzemufi uyu pavakataura nemi vachikuudzai kuti umwe wavo akafa akazofa kuhospital. How about you speak with them vamati ndanga ndiine hembe dzake, mongotongotaura chokwadi kuti pahembe dzacho muroad umu pakazoitika chakati nechakati, ndikazotengesawo 1 or 2 items. Handiziviwo kuti muchandiripisawo pakakura sei, because mukazomirira kuti munhu ange achizomuka ozotanga kutaura kuti ndikuda chakati nechakati, zvinokwanisa kuzoti netsei. But ngatitaurei navo community leader ava. Hanzi ndaiva community leader pandakange ndichiri kuKZN.
hanzi zvakazoitika zvakaitika, but ndainge ndisina tarisiro yekuti zvaifanira kuti zvinge zvichizoitika. Hanzi ndakatengesera munhu wekuzimra masneakers. Zvakaoma, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyaya yacho yabva yandinzvenga pano. Okay, nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndinganzi ndiri wrong here? I am a pastor, asi mwana wangu ari kubudirwa nemudzimu, ende mwana uyu aigara achingogwina zvikatonzi ainge aine epilepsy, but kubva zvandakazonzi ndinopota ndichimupa bute haana kuzombogara akagwina zvekare. Kana anga ari mwana wako, dai ari mwana wako, waiita sei? Mukomana ndapota munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo zita rangu ndinonzi Pastor David. Ndine makore 46 years ekuberekwa uye zvekare ndinogara muno mu-UK. Ndagara muno kwemakore akati kuti. Ndinoshumirawo muchechi yePentecostal uye zvekare ndinovimba muna Mwari nemwoyo wangu wose. Ndauya pano kwete kuzotsvaka malikes kunzwirwa tsitsi, asi ndauya pano kuzotsvaka mazano nemiono yevana veZimbabwe. Ndinoziva kuti vazhinji vachanditonga nekuda kwezvandiri kuda kuzotaura, asi ndinokumbira kuti munge muchindinzwawo musati mandijaja, munzwawo nyaya yangu kusvika kumagumo kwayo. Ndine mwana wangu mukomana uyo ane 17 years. Mwana uyu akaberekerwa tichiriko kuZimbabwe, asi mwana akazokurirawo muno mu-UK. Kubva mwana achiri mudiki akange ari mwana aifarirawo zvinhu zvekwamwari, aifarira Sunday school uye zvekare aitotiparidzira kana mumba. Saka mukufamba tiri kutoudzwa kuti zvose izvo zvaiitwa nemwana, tichiti mwana anofarira chechi, asi mwana akange atori nespirit yainge iri paari yaikonzeresa kuti vanhu vange vachigara vakazara pamba vachiuya kuzonamatirwa nemwana. Saka takazoti tauya kunoku, mwana wangu ndopaakatanga kushanduka. Mwana paakatanga kuita zvisinganzwisisiki, kuva stubborn, uye zvekare aiti ndikamuudza zvekuita ainditarisa sekunge ndakange ndiri mwana wake. Obva aramba, obva ati kwandiri, iwe Deviwe, ungabva wati ndini ndinofanira kuti ndige ndichiita chakati, iwe Devi undikwanire. Saka zvaindishamisa, ende munhu aiwanzo kuti Devi kwandiri ndisekuru nyakubereka baba vangu. Saka zvaitongondinetsawo kuti mwana wangu sei achiti kana ndikataura naye semubereki wake, iye anenge achitondipindura sekunge iye ane authority over me, plus kakuzotaura achiti Devi. Munhu aiwanzo kuti iwe Devi ndisekuru, vaiti kana vakatsamwa vaiti vakati iwe Devi, ndaitoziva kuti bhande rinotokasika ratokururwa ipapo, unofanira kutogara watotiza. Saka dzimwe nguva aikwanisa kungomuka achichema. Aiti kana akamuka achichema kudaro, ndaimubvunza kuti uri kuchemei, aigona kuti pane munhu uyo waanenge arota. Ndomubvunza kuti munhu wacho wauri kurota akaita sei. Aibva andiudza kuti munhu waanenge achirota anenge ari munhu wechikuru, but aita sekunge ari kuona baba vangu kuhope. Saka ndakatanga kunamata. Normally as a pastor tinobheliva kuti zvinhu zvakadaro madhimoni, so I would pray for my son, but ndaiti ndikaedza kuda kumunamatira aikwanisa kana kutongoramba kunamatirwa neni. Obva anditi iwe uri kundinamatira Devi, unofungidzira kuti minamato yako inogona kuchinja zvandiri here? Ndikatanure izvezvi, kana uchiti unozvigona ndikatanure kubva paari ndigare iwewe. Saka mashoko iwawo aindishungurudza uye zvekare aindinetsa. Saka ndaiti ndikanzwa mwana achiti ndikatanure ndigare pauri, ndobva ndatoti izvi zvinoreva kuti it is a demonic entity rakagara pamwana wangu. Nemudzimai tainyengetera fasting kudaidza mamwe mapastors, asi zvinhu zvakangoramba zvakadaro. Nerimwe zuva ndakazowana mwana akagara ari ega
ndakati mwana uyu ari kuita sekunge ane munhu waari kutaura naye. Saka pandakaenda paari akabva atanga kugwina sezvaainge achiita. Zvakasvika pakundiremera. Mukoma mwana paakazomuka akati, "Dheti, sei musiri kuda kungoita zviri kudiwa neizvo zviri pandiri, because ndatambura ine, hazvimbofadzi kani zviri kuitika pandiri. Ndidzoserei hangu kuZimbabwe ndonotangidza upenyu hwangu ndiri ndega, ndichirarama ndiri ndega ndiri muZimbabwe." Ndikati mwana uyu mashoko ose awa aari kutaura ari kumbomawana kupi? Ndakazotaurawo nevamwe vemumhuri, then ndokubva tachizodzoka kumusha. Tadzokerako kuZimbabwe takazofamba tichinamatirwa nemamwe mapastors. Pane umwe muzukuru wangu akazoya kwandiri akati, sekuru, nyaya dzakadai so, I know kuti tiri maKristu, but nyaya dzakadai so dzinodawo kuti tinge tichimbofamba tinge tichienda kumaprofita, because taedza zvose, mapsychologist, madoctor, mwana ari kunzi ane epilepsy, zvaanotaura pachivanhu tinoti zviri pamwana zvikukutu, anogona kunge aine mweya wengozi kana kutoroyiwa. Saka ndakabva ndati muzukuru ndoita sei? Ini ndatova neconfusion, kana kugovako havachazivi kuti voita sei. Saka takabva tachizofamba nemuzukuru in secret. Takatanga tafamba tiri tega. Mudzimai wangu handina kuda kuti ndige ndichimuudza kuti ndiri kufamba, nekuti ndakatya kuti kana ndikamuudza mudzimai kuti ndafunga kufamba aibva atoramba pakarepo. Saka ndakafamba ndiri ndega nemuzukuru. Tafamba kudaro takabva tatongoudzwa kuti mwana wenyu wamuri kuti anorwara nechirwere chepfari, mudzimu uri paari uri kuda kuzviburitsa. Saka nyaya dzacho dzakatsanangurwa. Mukomanashe ndokubva ndachizotora mwana, uye zvekare ndakanzi muchingosvika pamba chimbomuudzai kuti ange achikutsanangurirai zvimwe zvinhu zvamunoziva imimi muri mega mukukura kwenyu zvaizivikanwa nasekuru venyu. Saka pane imwe nyaya iyo yaainge asingafaniri kuti ange achiziva. Takambobuda nasekuru tichienda kunovhima. Tabuda kudaro takamhanyiswa neblack mamba, imwe imbwa yavo sekuru ikatorumwa padumbu apa neblack mamba. Ndasvika kumba ndisati ndatombomubvunza kuti kana iwe uchiti uri zvauri ndiudze dzimwe nyaya dzisingatendedzwe kuti dzinge dzichizivikanwa nemwana uyu wauri kuti ugere paari. Vakabva vatotanga kutoseka, ndokubva vanditsanangurira mafambiro atakaita, uye zvekare taiti tikafamba tikasanganawo nemuti muchero wemusango, vobva vanditemhera matamba vachindipa kusvika tichizomhanyiswa neblack mamba. Ndakavhunduka ndikati, it is a familiar spirit. Of course, we say that it is a familiar spirit, mukoma, but kubva zvandakatanga kukanda bute ndichiri pamwana wacho, mwana wangu mukoma haachazivi chinonzi epilepsy. Before that, chinotondinetsa ndechekuti ndainamata mukomanashe, ndainamata zvemhando yepamusoro ndichifungidzira kuti kunamata kwandainge ndichiita kwainge kuchazondibatsira kuti mwana wangu iye ange achizoita right, but mwana ainge asingamboite right. But kubva zvandakatanga kungomupa fodya ndichiita zvaanenge andikumbira kuti ndinge ndichiita, ndobva ndamupa fodya kana kudira doro racho pasi, mwana haana kuzombofa akatinetsa zvekare. Ndiyo confession yangu yandiunzawo pano, mukoma. Ndinodawo kuti muri yeZimbabwe munge muchiinzwa. Kune avo vachandishora, munogona kushora zvenyu, nekuti kana zvisiri kwauri kutaura chokwadi mukoma zvinoita sekunge inyore. Dai ainge ari umwe mutendi wemuchechi mangu aiuya kwandiri obva andiudza kuti ndo zvaari kusangana nazvo, ndo zviri kuitika pamwana wake. Kutaura chokwadi ini ndaisambozvinzwisisa, but nekuda kwekuti zviri kuitika kwandiri mukoma zvinonetsa kuti ndinge ndichiti zvinhu zvakadai hazviko, because every day I am witnessing this spirit talking, ndichitoudzwa zvimwe zvinhu, masecrets emumhuri. Saka tongai tinzwe mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo vari kuti ivo vari kumhiri kwemakungwa. Hanzi mwana wavo zviri paari zvinototaura kuti ndiri kuda bute. Pandinomupa bute hanzi mwana anobva aita right, but before that hanzi mwana aitonzi ane dambudziko repfari. Chii chiri kuitika pamwana? Do
Do you think kuti it is a familiar spirit? Tell me what you think mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Rekai ndipotanga ndatomboseka hangu. Mamwe maconfession so zvakaoma. Hanzi ndafunga kuita zvetwerking paTikTok even though ndiri murume because mabasa hamuna muZimbabwe. Mukoma posta iwo nyaya yangu. Zita rangu muchanditi Marcus. Ndiri murume ndine makore 23 years ekuberekwa. Ndichangobvawo mukudzoka kubva kuSouth Africa uye zvekare ndiri kugara pamba pedu muGweru. Ndinozvidemba kuenda kwandakaita kuSouth. Mukoma ndagara muSouth Africa kwemakore asi chandii nacho handina. Musazondituka ka uye zvekare vedare renyu vange vachinzwisisa nyaya yangu. Ndinoziva kuti vamwe vanhu vachandiseka asi ndikuda kuti ndige ndichikokuudza iwo zvandafunga semunhurume. Hanzi kufa kwemurume kubudaura, ini ndafunga kuburitsa zvose pachena. Mabasa munyika hamuna. Ndakaenda kuSouth Africa ndichifungidzira kuti ndichagarawo ndichiwana mari. Pakutanga ndakashanda mabasa mamwe andaingowanawo muzvimakawashi, mabasa ose handina basa randisina kuita ini remuSouth Africa. Mari chete ndidzo dzatange ndisingawani. Pandakadzoka muZimbabwe ndaiti ndichawanawo basa nekukurumidza, but so far ndatova ne3 months ndiri muno. Ndatofunga kuti either ndodzokerako kunourawa kuSouth Africa, kungomuka makuseni mukoma wotongofamba uchingotsvakawo mabasa, but munhu waunenge uchitoapproacha unotoona kuti anenge achitozvitamburira zvake. Hapana kana munhu anokwanisa kumbokuhaya muno muSouth Africa. Saka nerimwe zuva ndakati ndakagara paTikTok ndakange ndichitongoscrolla zvangu ndikabva ndasangana nemavideos evasikana vakati one day vachitamba. Saka ndakangofunga kuti but this is an untapped market. Even though ndiri murume, ini ndafunga hangu kuita content yangu yekuti ndinenge ndichiita zvetwerking, either ndakashama kana kuti ndisina kushama, because ndakafunga zvakawanda kuti ndikaita content yei comedy handigoni kusekesa vanhu, motivation yei iwe usingashandi, kuita zvecooking, kuita zvefootball analysis zvakatongodhakwa. Saka ndakazongoti you need to think outside of the box. Ndava kufunga zvekuti ndige ndichitenga chimaski chandichavhara nacho kumeso kuitira kuti vanhu vasazondiziva. Kana ndadaro ini ndotoburitsa paipi panze ndototaka kutongotamba ndakadaro ndisina kana chandinenge ndakatombopfeka, as long as ndakwanisa kuwana maviews, kungava kuri kuna Facebook ndikazviita kana kwe1 month ndisati ndabviswa pamonetization yacho, at least ndinenge ndapinza mari. Katarget kangu kangori katarget kekuti ndikangokwanisa kungobata kana ka$5,000 kanoti kangu, ini ndinobva ndatongodeleta page racho. Pane angandiziva here kuti uyu ndiMarcus? Because muno muZimbabwe I know kuti munogona kunge muine vamwe varume vanenge vachita zvekurara nevamwe varume. That is why I said kuti it is an untapped market. Varume ivavo I'm sure kuti vangatofara kana vakaziva kuti kuna Marcus anoita zvetwerking. Maybe page racho rinogona kutongoswera ratongozara nemaviewers. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu zvakaoma. Ya pakaipa ndo zvavafunga kuti vange vachiita mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world, and it is an untapped market. Rikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi zita rangu ndinoitwawo Tawanda. Ndiri murume, ndiri makore 50 years ekuberekwa. Ndigere muno munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa kumafura mhepo. Ndakauyawo kunoku, basa randinoshanda ndiri kushanda mumapurazi, but tigere kunonzi kuVat Report. Saka kunoko mukoma dzinotouya vanoti dziyauya kunoku kwatiri. Saka takabva tachizoenda ndokubva tanotaura
nevanhu vemuneighborhood medu. Izvi takazviita last year, takakasika tachionera chigemu chacho. Saka takati taenda kuma-community leaders ndobva tataura navo tikati isusu mukatidzinga munomu tinogona kutongofa nenzara kuZimbabwe uko, ende mapemiti haasi kubuda vatu vahashu. Isusu chatinogona kuita ndechekuti munogona kutaura nemurungu wedu patinoshanda paprazi opota achikupai mari mucommunity mwedzi woga woga. Hatiziva hedu kuti vanopiwa mari vanhu vacho ivavo, then vakabva vatiudza kuti zvakadaro zvinenge zvakanaka. Saka umwe neumwe anofanira kuti ange achibvisa 200 rand mari yaunobvisirwa kubva papei yako nemurungu. Imari zvekare inozonopiwa vanhu vemucommunity matinolodya marumu, because kana pari sepaprazi zvimarumu zvacho zvatakange takavakirwa nemurungu hazviiti. Saka tinotorarama navo mulocation imomo. Saka nekuda kwekuti tine mari dzatinobvisa mukoma, isusu takachengetedzewa. Uye zvekare kuno tinotoita operation kubva kudhara. Ndikangoti vanhu vekuno kwatinogara muVat Report tinoti kana tikaona muzimba, zvisinei nekuti kwaunenge wabva kunenge kwakamira sei, tikangoona kuti iwewe unenge uchida kuuya kuzogara mucommunity medu, tinobva tachizotaura nemapurisa. Titori nenhamba dzatiinadzo, uye zvekare titori nenhamba, uye zvekare titori negrupu redu iro ratinopanana maupdates ezvinoitika kunoku kwatigere. Saka tinoti kana kuri kunzi tikaona kuti pano umwe munhu watinenge tisingazivi, watinenge tisinganzwisisi zvekare anenge angopinda mucommunity, zvatinoita then tinobva tachizofonera mapurisa anobva auya, then anobva achizosunga munhu iyeye. Tine vanhu vakawandisa mukoma vatakasungisa, like izvezvi kutori nevanhu vatakabva mukusungisa. Pane vamwe vakadzi 4 avo vakatiudza kuti vakatiza vakabva kuPretoria, saka vakabva vachizouya kuno kumaprazi kwedu. Takagara pasi mukoma tikaita musangano, vakange vatopiwa accommodation mune rimwe prazi mukomboni. Saka vaitofungidzira kuti at least vapona murutsva, but vakazongokaruka vatongosvikirwa nezvivheni. Tikatongovaudza kuti vana amai, isusu hapana zvatingaita, nekuti kana tikada kukuprotectai, because chinonetsa mukoma maZimbabweans makawandisa. Izvezvi kana kuri kunzi munharaunda medu matinogara, right, kana kuri kunzi pakauya munhu tomugamuchira nhasi, munhu iyeye anenge aine mafriends ake. Handiti munozviziva kuti munhu anenge aine mafriends ake, saka anobva atoudza mafriends ake kuti kunoku kuVat Report kunzvimbo kwakati kuri kuraramika, kunongonzi unofanira kuti unge uchiita ABC wotoraramisana nevanhu vemuVat Report zvakanaka. Manje isusu takatoita decision yekuti varume kana tikada kuzviita sekunge ndisu vana Jesu tinogona kutakura michinjikwa yevamwe vanhu dzedu, mhuri dzinosvika pakufa nenzara tazofanana. Pari zvino umwe nomumwe anofanira kuti ange achimira nekamutoro kake. Saka isusu takasarudza kumira nekamutoro kedu kuti umwe nomumwe nemhuri yake, uye zvekare tomira necommunity yekuno. Do you know kuti vakaita machi efake mucommunity matinogara? Hamuna munhu akadzingwa, vakangofamba door to door vachidzinga vanhu zvekunyepa, but rakazoti rava the next day after musi wa30 takange tava kutobhadhara vana mastanda vedu mari plus mavhenda zvavo vanonzwisisa. Handiti tinongoshare the same culture navo mavhenda. Saka ivo vakati tinotofanira kuti tinge tichiita sekunge tiri kukudzingai. Vanhu pasocial media ndakatoseka ndichitoona vanhu vachiti chakakala wena kuVat Report, but kwatiri isusu bho chaizvo, hakutomborina kana dambudziko. Vamwe vedu tiri kutoita mapreparation ekuti 2030 tichange tiri muno muVat Report tichitoshanda, uye zvekare kunaka kwazvo kana uchiri muno muSouth Africa ukaramba uri muno, ndiwe unenge watova mbinga.
uchatoita zvikuru kuZimbabwe uko, uchakwanisa kutotenga minda dzevanhu vakaenda kuZimbabwe, uchakwanisa kutenga mastendi, kutanga mabhizinesi. Saka kana ugere pauri usatsukunyuka, because isusu vari kuno kuSouth Africa tichagumisidzira tafanana nevanhu vari kuLondon, tava kukoshesewa. Zvinenge zvatosiyana nepaya pazvainzi Joni haisisina kukosha, yainge yachipiswa neovercrowding. Iko zvinozvi kana wofamba usingachanzwi panenge pachitaurwa shona, ziva kuti Joni inenge yadzokera paya payainge iri kudhara. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Do you think kuti ichokwadi here chiri kutaurwa namukoma vedu kuti kana vanhu vakaita vashoma muJoni zvichakonzeresa kuti vanenge vari muSouth Africa vange vachizokoshesewa, uye zvekare nerandi ringe richizova nesimba, hanzi nekuti tinenge tava vashoma? Hakurongerana nekurongerana zvechokwadi.